topic. I think hot topic yet Lalelani. Hi KVG. Hi 326 Express. I am a lady aged 28 years and I have been married for 2 years with our first baby on the way. I'm the second born child in a family of four. I have a job and earn $200 per month. I've been taking care of my family. My dad passed away and all the responsibilities akatari sana neni. Before I got married, I dated this guy. I was so sure we were going to get married. He then relocated to South Africa and would come to see me 2 or 3 times a year during the 2 years we dated. It was not enough for me, but Basarake would not allow a small visit. One thing I appreciated about him was how he tried to ease my burdens by sending groceries to my mom whenever he sent to his parents. Ndininda inotambira ma groceries kuRoadport. In 2019, I received a call from his sister telling me he was marrying a South African girl. Zvakandirwadza because nothing had changed between us. We were madly in love, so I got so confused kuti how. I spoke to him usiku after work, and he threw the marriage of convenience card on me. That's how it ended. I moved on a year later and married my husband. He has a great job. He provides for his family, takes care of the house bills, but doesn't believe in us sharing responsibility for both our parents, who are unemployed and solely depend on us. He told me that you are going to work so you can fend for your mom and siblings, and I do the same for mine. The only groceries that my mom received from my husband were groceries remaroro. So my issue is, my ex never stopped tsika yake yekutumira zvinhu twice every year. Mafuta, sipo, flour, washing powder, everything you can think of that's a necessity anotumira. As always, ndinotambira ma groceries aya and give my mother and tell her it's from my husband. Mom is such a cheerful and grateful receiver. She calls vachidetemba saying thank you to my husband. And nekusanyara, anototambira those thank yous pazvinhu zvaasina kutenga. My husband thinks my groceries ndini ndiri kutenga and using his name to make him look good kuna mama. My heart is still with my ex. He is kind to me, and his kindness extends to my family that makes me love him even more. We don't talk often, but when we do, the spark is still there. Am I wrong for deceiving both my mom and husband about these groceries and where they are truly coming from? Is there anything wrong with that since mkwasha wa mai vangu does not want to contribute anything pakuchengeta mai vangu? Please hide my ID as we did. Yo iho topic here tia namhlanje. We always do that. Tinotenda manzobe. Sky. Mutati bata pa 0772162651. Sky ndichatanga new. Mama, inini kumokweza uku izvi ndichazouya ndichizvigadzirira. But pa blazu wekutambira thank you iri kubva kuna kutambira credit yasina. Tine vanhu vakadaro evini izvozvi zvatori mukombi kuenda kumba nyama yari kunotya asi kuziva kuti yabva kupi. It's fine. Yes. Yabva nemukadzi. Now, nyaya inoitika ndeyekudai so. Sometimes, inini nemudzimai togona kukonana. But, ndine chivimbiso chandinenge ndakazvipa mumwoyo mangu. Chekuti, takachinjana vabereki. Patakadanana kuti vako vavangu, vangu vavako. Yes. Saka, I still believe kuti isusu chero tikakonana. If I can do something kumuri ya ex wangu, there's nothing wrong with that. But, andichaita through uyu manje. Ndakuzviendesera hangu ndega. Because izvozvi musi uyu blazo achazoziya kunyangwe anga asiri kuita. Because mama, let me tell you this. Cheating iri pazvinhu zvakawanda. Kudelete message chaiyo usingade kuti uonekwe nemufesi wako. Wachita. Saka iyo iri kutoitika iyi. Yekuti grocery riri kubva South Africa asi richinzi riri kubva haro. Ende ari kutaura chokwadi kuti spark pese pavanotaura ichirichi. Iripo. Hamvura payakamboerera napo inodzokorodza mama. Tichana kufamba ne microphone yedu tichinzwa kune vari pano kuti vari kuzviona sei. It is a hot topic. Messages are also coming in on our WhatsApp platform. Zaki, what's your take on this one?
I totally side with the Skywalker. The moment that you're saying we are getting married, you know, family, you exchange families. It's like in an indicator issue and it nemurume wangu. I go to my husband's mother. So even then, when it comes to sharing groceries, let it be the case. But in this case, I think Mukadzi, she should have stopped the ex from sending groceries kuna mai wake, because they are no longer together. Sorry, Zaki. You can't do that. Because pandaka itachitsidzo chasungwa pasi nekudenga chaita sei. Pandaka tini na mai vako vave amai vangu. Inini newe tatofana nemukoma nemunin'ina tangokonana ndisu kuti ana mai. So ndopa tirikutika murume akati inini ndinoona zvavabereki vangu iwe woona zvavabereki vako akataura kuti ndinotambira $200 asi kune grocery rakangobvira nekubvira richibva ku South Africa handina kurimisa ba ari kuti pane chakaipa here nekuti wangu wataura akati mukwasha wamai vangu grocery rega raakatenga ndere zuva raakarora rinonzi grocery rabva kumukwasha so ari kuti pane chakaipa here ndiraramisa hangu vangu vabereki ne $200 yandiri kutambira ne grocery riya riri kubva South Africa ndopa tiri kuda kuti tibatirane ipapo.